mbida yapano murgona timu yangu patinenge chita mastingi ne clash tinenge chita kuna kitai mimi asi aya mafesa aya chubani mafuti right ukute makite ende busina kutikuta chinu wana tinesha varongerwa ne mkoma wangu alipanapa ane wani chinu chavarongera zvanzi na mkoma wangu tamboya tikaisa 25,000 pa clash asi ndazoona timu yehondo iri panapa saka ndokuda kuvabayira matickets ekuenda kuVic Falls vari 3 all expenses paid nepocket money muhomwe uri kubayirwa namudhara. Thank you mudhara. Zimdazo chinwani. Thank you Rasta. Thank you King Mauto Maita Bull. Right. Varuma muruda kupedzisa 1 rhythm. Vaisira 1 rhythm vapedzise. Shika
Bida Drukotenda Chenzi, Rabuana Nijimana Nemahanzi, Tarisa Smati, Black and White, Tato Mudega Gaiti. I want to